Muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Anoyera. Baba, tahwarara munyasi mechigaro chenyu madekwana anochangamire. Tinokutendai nekuti muri Mwari ane rudo, muri Mwari anotigonera mukati meupenyu. Mazvita Mwari matisweretsa nyama nemweya zviri pamwe chete. Matitungamirira muzuva ranhasi nanhasi Mwari tiri vapenyu, tiri kurarama mune ino nyika. Mazvita Mwari matipfuudza Mwari munzvimbo dzatisingafanirwi kupfuura. Tinokutendai Mwari nekutungamirirwa misi yese yeupenyu. Taapano vana venyu, taapano changamire. Pataakupinda mufananidzo wekufa Mwari, pataakurara Mwari, pane zvinoitika mukati meupenyu hwedu takarara Jesu. Ndipo panouya pachichinjaniswa madestiny edu Mwari, tichipiwa madestiny akafa. Ndipo patinouya Mwari tichishandiswa nevarume nevakadzi pamweya. Asi ndiri kuti Mwari takukomberedza dzimba dzedu ruzhowa rwaMwari. Takukomberedza Mwari our houses madekwana ano Mwari. Ngirozi dzenyu Mwari ngadzitigaide Mwari, dzitichengete apo patinenge takarara Jesu. Musasiye Mwari Satana achiita zvaanoda nesu. Musasiye Satana achidyara masidzi asingabereki mukati meupenyu hwedu. Taramba Mwari kushanyirwa Mwari nadevho patinenge takarara achitishandisa. Nezita neropa raMambo Jesu. Mazvita changamire, mazvita muridzi weupenyu. Kune vasingarari Mwari, kune vasingazorori kusvika isusu tawira pasi. Asi imimi Mwari tinozviziva kuti hamumbosii takadaro. Tinozviziva kuti hamubwairi kana zvichinge zvakadai. Chiuyai Mwari mutichengete, chiuyai Mwari mutidzivirire, chiuyai Mwari muzviratidze in our lives. Tinonamatira umwe neumwe achanzwa this audio Mwari. Tisunungurei kubva kune ngetani dzewakaipa. Tisunungurei Mwari kune vanotishandisa even takarara changamire. Dzoserai Mwari madestiny edu akatorwa takarara. Takachinjanisirwa madestiny, tikapiwa madestiny akafa. Upenyu hwedu hausi kufamba una kana progress wakamira. Asi tinozviziva kuti tikadana kwamuri imimi Mwari munopindura. Mazvita Jesu, mazvita changamire, mazvita muridzi weupenyu. Tirare zvakanaka even zvatinorota Mwari. Ndinoramba mweya yemadzikirira. Ndinoramba mweya yekuroteswa vafi. Ndinoramba mweya yekuroteswa tiri kumakuwa. Nezita neropa raMambo Jesu. Mazvita Mwari nekuti you are in charge of our lives. Imimi Mwari tungamirirai pamberi, isu tichitevera mumashure. Musatisiye Mwari tichiroteswa zvisakafanira, tichiroteswa tichidyiswa zvinhu Mwari, tichipiwa zvirwere Mwari tiri kudyiswa kwatinoitwa. Ndinongoramba ndichinamata Mwari pataakurara ngatirare zvakanaka. Tinoda madreams edenga, tinoda kupreparewa madestiny edenga. Mazvita Jesu, mazvita muridzi weupenyu. Even patinomuka Mwari, imimi musanogadzirai Mwari upenyu hwedu hwamangwana. Nekuti Mwari munotaura mukati meshoko renyu kuti do not be anxious about tomorrow. Zvese zvamangwana Mwari imimi are going to provide. Zvese zvatinoshura, dzingave mari, angave ma-school fees, dzingave mari dzemarent house chaiyo kana mari yemabusiness. Nekufamba kwemabusiness tinongonamatira ruoko rwenyu ruende mberi tichitevera kumashure. Mazvita muzita neropa raMambo Jesu. Amen.